Murume uyu kwabvira kundifumura kwarebesa, handichada. Uyu abvira kundifumura kudhara. Matare nematare osambe vakaiswa vachitonga nhau handichada. Amai. Amai. Handichada. Aiwa, atikumanikidzei. Handichada. Naamai, hamuna kubvuma here nyaya yemanjuzu? Isatikumanikidzei. Kana ndakatomakanaka maziwa manjuzu ndokudzinza kwangu asi ati afambire zvokumusha kwedu ini ndati handichada ngandisiye ndifambirwe nechi nokudzinza kwangu izvozvo hazvisi zvauya kuisa usiya nhau dzake idzi dzakabereka kumusana oda kuisa zviri papa ini handichada mama Dzake mhosva dzake ndzei? Dzandanga ndichitaura ndidzo Taurai dzaanondiitira. tinzwise, ndidzei? Ini ndakwirira mudzimai wangu Winnie Titore yandinaye panapa. Iri nyaya yekuti pane dambudziko riri paari rekuti tifambe, iye ari kuramba. Dambudziko rei? Taurai dambudziko racho. Right. Dambudziko riri pakuti mudzimai wangu aiva muprofita, kana toti muprofita, handitika? Tagara tagara pane zvakazobuda paari ita semhepo, toti mudzimu, ichibva yataura. Ndikashedzwa kumba kwacho kuti huyai munzwe izvi. Kwashedza hanzvadzi yacho, bva yapanzwa zvekutaura mudzimu iye. Ndikati taurai nemudzimu yenyu iyi. Pakabuda zvinhu kwanaita 4 zvaitaura. Saka amai vacho vakazouya, vanotongwa nouna amai wakauya, ndobva ndovaudza kuti ndo nyaya urwere huri pano mwana wenyu. Zvakanzi uyai kumba tizive kuti chii chiri kuhwadza pano mwana vangu. Shuwa tikavapa kongori muna July, tikati tinouya muna August last year. August asvika, mumwe wangu akusvetuka svetuka. September, October nditoona akutomwa hwahwa, akutofemba, tadaro manje muna December akatoenda kumba, akatodzokera parodi, haana kusvika. Ini haana kuenda neni. Saka inini tanetsana kumba uku, ndamutsura zvandaichimutsura, akasimuka akaenda kumba kwavo, pamba pehanzvadzi padhuze nepandikugara. Ndokutaura kune izvo zvandamukadzi ndokwari kugara. Saka ndakasimuka inini ndikuita muzvidimbu dimbu because nyaya chingarepa. Ndakasimuka ndabva ndaenda kumba kwati kwamai kumutavatava kwanokunotonga musha kwavo chaiko. Ndasva ndataura dambudziko rangu kuti ndo dambudziko riripo apa, rapo rapo chairo mumba chaimo changu tichinzwisisana nemudzimai wangu hapachisina. Izvo ndikatsiura mudzimai wangu kuti izvi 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 izvi, mhepo iri kubva yauya ichitaura kuti hanzini wangu uyu uyu tinotonga tega, tinochengeta tega, iwewe mbomira pano munhu upi uyu. Even mumba chemubonde chairo rakatonzi haufanirwi kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo. Raitaura izvozvo? Kwandiri ini haufanirwi kuchidhimanda zvinhu izvozvo. Iye peche zvake ndiye anokuudza kuti ari kuzvida here. Ende zveshuwa kana yakabata. Ehe, kana akuzvida iye anototiti ndasunungurwa, chiuya. Handiti ka pane mumwe mutauriro waanoita. Anoti chitaurai mazwi. Ya, manzwi. Makagara so ndotodzingwa ini pamba. Anoti chii? Anongotiti ibvai pano. Saka inini pano pandaitsuwo zvimwe zvinhu. Makadzingwa mumba? Ndobva pamba. Muimutedza mhepo? Ehe, because pane matauriro awakaita. Pane mhepo ipa yakambonditaurira inini ichinditi hanzi ukada kutopota uchita nharo unoziva kuti mhepo inouraya. Ndikati inouraya kuita sei? Mama ari musikiri wawa. Asi mhepo inouraya. Ndakati inini zvazvokuurayana here? Asi kuziva here kuti mukadzi wangu zvanzi ehe, zvokuti mukadzi wake izvo ndozvakwe. Mhepo ndeyechirume. Ya, regai ndichitaura ndichiti pane uya inoti ndiri mhondoro, kouya imwe inoti ndiri mbada. Mbada iya haisati yataura, asi yakangotaura kunzi iripo. Then kubva pauya iyo nyoka, shato, kwozoita beta, kwozoita manjuzu one. Handitika ndaudza vana tezvo rangu kuti pane zviri kutaura zvi 4 izvozvi zva5. Zvese mbada iri kutaura. Mbada isati. Manjuzu futi. Ko shato? Shato yakauya ichipopotera inini kuti hanzi kuramba uchipopota popota chii kwandiri inini, ndopayakauya chete ipapo. Saka ini ndaenda ndikaudza manjuzu, manjuzu maviri nezvinhu zvitatu. Saka nini kuti mudzimai vangu ngatifambe timbogadzisa izvi. Akurapa here? Izvo zvari kurapa, ehe, but wabereki wacho hawasi kuzviziva, hawasi kuzviziva. Ndikuti handei, mhepo yakazonditaura ichinditi hanzi ukaramba uchiumanikidza iyeyu kuti hande hande handeka, achaenda paanodira. Ndikati anoenda paanodira sei? Amai. Pamusoro wedaro, ndazvinzwa zvangu, asi handiyo nhau yacho. Pamusoro iwedaro, chakaitika ndezvekudai. So pati musi wakaenda unotambirwa, takaenda unotambira beans, saka waida foni yandanga ndinaina, ndine mwana Karaisonga. anona Ungadonha. anonwa guku, saka anga achinzwa pashamba. Ndobva ndati foni iyi muri kuida henyu, asi mubvana wangu achaita sei? Achafona. Inini ndichazomupindura, imimi kana afona hamuzokwanisi kumupindura, nokuti ndabvira kare kuti ndiende kwamutsvagira chi nzvimbo yemwana apa. Saka Precious ndobva ati sisa nditotambira beans, bva taenda, kubva tora foni yabva fona. Saka kure vakaitawo madhiri auya vakaita madhiri auya vakaita aka ndeyekupakushiyana kwawanoita beans, handiti anenge achishiyanisa wana. Alright, ah. Ngataura nyaya. Siyai beans. Izvi zvemanjuzu ikwako hakusi kuti kuba, aitoshandisa vanhu kuti vawane chi zvinhu zvavo. Saka vanhu vobva vakabvuwa 40, ndobva akati ndobva auya achibaya kuti ko mimi sisi manga muchifona seko sinza ndapedza kutambisa vanhu chi beans. Ndabva ndati afonera bangu rangu, ndobva ati, "Ah, ko mamuchiwapire kofoni wona iwandimhanza apa." Ndopane kwabvunza kuti ko imi mamuchifonera Pressure sendawa hei? Ah, vatondiita chichi. Nhau iripo ini hangu ndoda kutaura izvi, handizvo zvangu zvinganyanye kundishungurudza. Baba ava vanondishungurudza, wane mukadzi wechipiri. Ndofunga gore rakapera ndakauya muno mudare, ndaisirwa mushonga nambuya wake, yakatongwa muno mudare muno. Ndinotukwa ini, ndakashanda naye, handipe mari, anoirova demo oendesa kumukadzi wake. Akaenda kunoshanda nemukadzi wake, handipe sendi. Amai, pamusoro. Kuba nekuba anondibira. Izvi zvemanjuzu ndezvimwe izvi. Pamusoro ramai. Mama. Makuturasa. Seberai, ungadonha beans. Nyaya. Seberai mukati. Ndofunga zvanga zvichitaura murume wenyu Wabata mudzimu wacho. hamuna kuteerera. Pane zvinhu zvaataura zvisingazvishanda kuti imimi muri kugarwa nomhepo. Ndofunga kana magarwa nomhepo, panofanira kuva mumwe munhu pasaidi anozokutaurira kuti a mhepo iri pamuri apa yati chakati, ikati chakati, ikati chakati, kusvikira zvishanda. Pane munhu akazombotaurawo nemi here kuti ndozviri kuitika pamuri? Nokuti kana munhu uno mhepo hauzive kuti chii chiri kuitika. Number two, amai, manzvakataura kuno zvakataura masimba. Number two, ndatini murume uyu anzi ataura muno mudare kuti mukuramba kuenda kumusha kwenyu naye, kunova ndokune nyaya yezvinhu zviri kubata pamuri kuti zvimufambe naye. Ya, ipapo itai kuti kugadzirisa ipapo ndozvaa. Ngavatanga wokutanga. Pindurai mubvunzo wangu. Zvanzi kana munhu abatwa nomweya wemudzimu, iye pachezvake munyama make haagone kunzwa kuti mudzimu wanga uchiti kudii. Pane munhu anenge ari pasaidi achinzwa zvekutaurwa nomhepo, ndiye anozotaurira kuti asekuru vaenda oombera mai kuti a dama mukabatwa naasekuru vasiya vati zvakati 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 zvakati, imi mozozvinzwa kubva papi? Ipapo. Chokwadi, mhepo dzacho kana dzauya ini handina chandinoita sei. Chamunoziva. Asi kuti iwo ndiwaitozondiudza kuti wangu achiti zvakati zvakati zvakati, ini hapana chandinenge ndichiziva. Saka muri kubvuma here kuti zvekutaurwa nababa vavo kuti pamuri pane mhepo ichokwadi? Kunzvenga mambo. Ah, wakatondiudza. Amai. Ehe, izvozvo ndikuzvibvuma. Teererai, tinoda kugadzirisa problem yawaine wenyu. Imi hamusi makwira dare. Ozi imimi kana makambotukwa mudare, mamuchifanwa zoti dare rinokubatsirai, ndizvozvo, but hamusi mauya nenyaya yawo ichida kubatsirwa imimi. Mambo, inini hangu handichada murume. Hamuchada murume? Ah, ah, uku kutonzvenga uku, akatondiudza kuti ndiri muroyi, ndine zvidhoma nezvikwambo, yatonzvenga ndeimwe. Aa. Imi murume hamuchada here? Handichada. Hamuchamudira pamusaka penyu. Pamusaka penyu. Mupei mhosva yake. Mupei mhosva yake. Yandiri kutaura ka iyoyo. Oya yachakoya kuudza. Iyi handina kuramba kufamba kana achida tinofamba tinoenda mambo. Handina kuramba kufamba. Nami makapedza kurara naye. Uyu murume makapedza kurara naye. Ndane nguva. Mane nguva. Makaregererei. Pana sekuru pazvinhu 5 kwete mambo handizvo uya uyu sachimuudzai kuti zvese zvanoitaura ka handisi pamhepo ndikuzvitaura ndiri panyama nekuti murume uyu auya nazvo mbada mbada haina kutaura akataura ndiani anodzokoza vanenge manjuzu manjuzu ndiye anonyanyotaura ndiye anonyanyondipa demarcation yekuti pamukadzi uyu kuti iwewe usanyanya kutaura taura stereki pamukadzi uku isu tinochengeta tega bonde hauriwani ehe unotonzi inini ndofanira kunge ndichitoteerera kuna achida iye not kuti inini ndimuudze kuti ndikuda bonde kwete akazombotiwo mumwe musi uyai yes vanozotaura mumwe musi vachiti handasununguhwa chiuya nhai baba makazombomubato here achitaura kudaro yes kana tichitorara izvozvo pamubhedha anorara kuona uko indorara uko handiti kubva musi wandanzi inini iwewe unoziva here kuti mhepo dzinouraya inouraya mhepo musi wa tikati tapomwe tichitopopotana ipapo nomhepo iyi titaura kuti unoziva here kuti mhepo inouraya ndikati kana chindiuraya chindiuraya asi mukadzi wangu saka na mhepo ichaita sei first thing yakachinja zvinge zvakaita izvozvo inotouya inotouya zvazviri vatochinja sababa unogara unotonzwa kuti pane mweya wapinda ehe unotobata uchitotaura simba racho rinenge rakatowanda rinenge rakatowandisa ende pakati pandikazotaura nyaya yekuuraya ipapo ndo pandikati zvese zvaakutaurwa mai ndaakubvuma ende ndakutotya amai ava vanotamba nevanhu vakaita sei pamusha pamugeri orit ava shamwari dzavo vanhu vasina varume ndoshamwari dzavo chaidzo dzavanotamba nadzo ndochi ndakatoedza kuvatovapararani shamwari dzavo idzi pavakambobatwa nemhepo one day makamboedzawo vamwe here kuti uyai muone zvekuita mubuwe ya vamwe vaya handina kuvashedza asi ndakashedza hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo ndokwaari kutogara izvozvo ino handiti kutogara tese akazvinzwira wega akatozvinzwira apo vachitotaura wese ndo okay. ava ndaambuya vangu ava mukadzi wehanzvadzi ava ndambuya kwanase kumukadzi mukadzi imi mama wayo panguva yakanaka mhepo dzozikanwa here musha kuti mhepo dzirapa pamhepo idzi dziri kutaurwa pane gore rakapera wainzi wabatwa nemudzimu mukwasha akauya kutaura kuti mwana wenyu abatwa nemudzimu bva washedza hanzvadzi yacho hanzvadzi yacho abva ti ai ndaita mwana mudiki zvemudzimu izvi handizvizivi zvakutoda amai vakabereka nyaya yabva yapera yakadaro saka zvese zvokutozonzi vari kubatwa nemudzimu pane zvekupotera pavari hatisati tambozvii mazvidzora mudare muno aiwa kweme ambuya zvamunoziva ndezve zvomudzimu izvi handobvira ndambozvivi pamauya kudare kuno mamaunzanje munzwa nyaya ipi ndachinzwa nyaya yeuroyi ichinza varoyi nani nevarume wavo adaro ndiani imi makaudzwa nani vakatonga vanhu kwasabhuku vakatongwa kwasabhuku nyaya iyi yakaunzwa kwandiri nesabhuku havana kutaura nyaya yeuroyi sabhuku vakataura nyaya yemudzimu ino achinzi amai ava vakadaidzirwa hama dzavo dzikatouya amai ava ndokuchizoramba kuenda kuti nehama dzavo fambe kusvikira hama idzodzo dzaramwa dzaita sei dzadzokera saka pandakaunzi kutaura neava ndichiita samon ava murume uyu akatanga atoti aiwa chimbomirai kuno pane vanhu vari kuuya tikataurirana tikawirirana tinozouya kudare asi kana tisina tikazowirirana tichazokudaidzai ndopakachizodaidzwa pandakachizodaidzwa nababa after ndofunga 2 days amai munoda imba yenyu here amuire munoti kudini ambuya mwana wenyu akuti achada imba yake ndosvika achitaura zvokunyepa mai manje kuwasabhuku achindiudza kuti uyu mukadzi uyu muroyi uyu ndobva takanyorerwa tsamba nasabhuku kuti auye kuno azviramba zvese ari kuzvidzima. Makaverenga samoni renyu here ramakapiwa nemupurisa wedu? Ndati mariwo amai garai makatarisa kuno amai garai makatarisa kuno garai tarisai kuno ndogona kuiswa musoro warucheni kasi ndoti amai Hello. Tarisai kuno. Garai straight amai. Eh? Garai chigarai pasa tigonotongana. Ayo, muno itai makumbo zvakaita amai ava. Atambararayi. Taona vemunozodonha pabeji takuseve kudonha pabeji. Eh. Amai, ndikuona mune makore mangani? Mune 50. Kutamba kuda kuregedzwa nguva iripo. Eh, kunoda kuregedzwa nguva iripo. Murume kana ave kudare achida kugadziswa neni zvinotaurwa mudare muno. Zvaari kutaura zvemanjuzu hamuzvizivi here varidzi vazvo? Murume uyu kwabvira kundifumura kwarebesa handichada uyu abvira kundifumura kudhara matare nematare osambe vakaiswa vachitonga nhau Amai, amai, aiwa atikumanikidzei naamai hamuna kubvuma here nyaya yemanjuzu Isati Kana ndakatomakanaka maziwa manjuzu ndokudzinza kwangu asi afambire zvekumusha kwedu ini ndati handichada ngandisiye ndifambirwe nechi nokudzinza kwangu izvozvo hazvisi zvake zvauya kuisa osiya nhau dzake idzi dzakabereka kumusana oda kuisa zviri papa ini handichada mama dzake mhosva dzake ndedzei dzandanga ndichitaura ndidzo dzanotaurai tinzwise ndidzei ndedzei Amai, ndedzei nyaya dza. Ndati inini uyu tiri pabarika tanga tiri pabarika tiri vanhu vangani watatu. Eh, Inini nemunin'ina wangu anditi abva atora munhu wechi3. Pakugara kwatiri kuita uyu ndakashanda naye anongoti demo mari yako otora waendesa uko. Iye akashanda nemukadzi ini ndakashanda naye anotora achiendesa iye akashanda nemukadzi wake ini handipe kana sendi raanondipa. Kana chikafu kana sauti kana chii ndinozvibata nemaoko angu mambo ini handihure asi kuti ndinoshandisa simba rangu. Ini ndinopupura kudai so ndozvishandira nechii nesimba rangu. Saka kuba nekuba ndondibira futi zvimwe zvinhu achitakura futi achiendesa pedzepo ouya futi kunonyepa kuno kutaura zvisiri ndizvo. Hangu handichada. Anonyepa. Kana achitaura shamwari dzenyu ndodzipi? Tamba neshamwari dzisina vanhu. Inini changamire. Eh. Pamba pangu pane vanhu vakawanda. Ndirapwa. Ndino ndaishandira, ndaienda kumadzibaba, ndaiva ndiri muprofita wembiri. Akandirambidza akati handizvoni, unoita basa rekuenda kunonyengwa nenyoka mapako, mashawo yako unoenda kunyengwa nenyoka mapako. Ndakazvigarira. Nhasi uno ndazvigarira. Aya kuti hanzi mudzimu yako zvinouya ka nekuti wanditasa kunamata. Pamusoro idaro. Inini zvandikaita nyaya idzi dzadaro ndakadzitaura kumba kwavo ipapa iso ndayapera iyoyi ndakatoenda kumba kwavo ndikatosvika kusimudza vabereki wacho newanin'ina wacho wakavuya ndovatsanangurira dambudziko wakataiwa Siya vasina kuuya kudare. Kudare mirai tinzwe tichibva Nhai mama ibuchicha. Ko vacho siya vasina kuuya hanzvadzi yavo. Imibva yamai. Mbuya varipo baba. Baba varipo. Nhai mukuru. Mkwasha wenyu mamunzwa achitaura. Akambouya here kwamuri? Akambouya here? We. Akauya akachitaura nyaya iyi. Nyaya waitsanangudza ndeyekuti vakuti vada kufamba. Eh? Hanzi Hanzi varoyi. Hanzi varoyi. Ndizvo zvakauya achitaura kwenyu. Ndizvo zvakatoita murume. Kwete. Samoni yangu iri kuti chii? Ndivo varidzi vomukadzi uya apa here? Eh, ivavo. Ko mukadzi wenyu amboti pane shoko rakauya rokunzi kwaane mudzimu makati ini handifambire mudzimu. Asi shoko iri rakambouya remudzimu. Ko sei imi muri kuti shoko romudzimu pamabvunzwa nachangamire mamboramba kuti handirizive munoda kubheka munoda kusimba nerohorori chete. Akasvika ndiyani? Tsano. Ko pokutanga pawakasvika yokuti kuda kuti zvifambe mwana wenyu zvifambirwe nokuti mudzimai wake uyu nimomuzero ane vana vanganyumba Vana. Four. Kusei musina kutirimuka nenyaya yakanga ataura nezvayo? Ah, koka unofanira kutogadzira pauro nokuda kunyepa. Because kana uchitaura chokwadi chinjai fa kusumudzai kana zviri zvekuti zvekutambudza uyu zviri zvekwenyu mukwasha azokuudzai surely maisumuka ka mobatsira nemukwasha because nezvinezvi uyu akuti handichada murume ndonyaya yaanayo kasi zvakava nemukwasha uyu achiti ngatifambei uyu mukadzi ari kumonda ndomuprofita ndouya achitaura mukadzi wanga anenge ari muprofita abva azoregedza abva atanga kuti ndani zviri pandiri zvemhepo andizvozve abva atanga kumwa wawa mukuziva akufemba fodya makazoita sei Mama vamira kuti vaita sei? Wauye nemari yavo kufamba. Zvinhu ndezvekwenyu ka izvi? Eh? Aifanira kufamba nemunhu ndiani? Kana iri mudzimu uri wekumusha kwaari. Munhu anobhenefita izvozvo ndiani? Varidzi vemwana kana varidzi vemwana vachifambira chinhu ichi vanofambira chiti tikufambira mhepo yekumusha kwedu tigadzirwa ndizvozvo inobhenefita ani ivo ah. iwe mudhara ndikutaura iwe Hanzi asekuru vari apa kana vakushava anowana zvinhu zvacho ndiani? Kana hanzvadzi yenyu vashava. Ah, pamusoro. Takati tiri vana. Muri vana. Nawo tasvika panyaya idzi manje. Imi mazuva makusunza nyaya yeuroyi but yauya mudare ndeichi. Kana hanzvadzi yenyu papa ndakavabvunza vanoisa nyaya dzisiridzo. Vari kungovhomokawo ipapa. Isu tikuya nenyaya ine basa inoda kugadzirwa. Muno hamusi muchiramwa. Kozi totongoona kuti uchiramwa ichi choda kuvhara nyaya dzakawanda. Kana mapuwa munyaya sisi mauya muno. Taurai sematangira mukaita tikakubatsirai pamukaya muno mudare muno. Kunyepe. Pamukambouya kudare hatakubatsirai. Ko nhasi muda kuita hurudu kwatiri mubva mati shereni ngaroyi. Munofunga kuti vakadzi vese vari kuburitsa mashereni. Vamwe vari kutoenda masecond wife vamwe mathird wife. Achibva kuita first. Saka usafunga kuti kusvotesa inini ndoda kutogadzira iwewe kuti imba yako ita sei inake. Uyo ndiye murume wako uyo. Ari worried kuti zvemba yenyu imi mazvisi kufamba. Ari kuramba. Vakuru zviri paaka zvinoda kugadzirwa naaka. Kana zviri zvemhepo zvinoda ava. Kasi kana ava vasingazvipindira vachida kusati hanzvadzi yavo hamugoni kuzvigadzira. Sazvitsvake. Inini ndakaenda kumba kwavo handiti ndakauya nevabereki wavo ivavo vari kuti inini ndiri mudiki. Iso ndapera zvinhu izvi handiti ka wakatouya wakatoungana pamba panova ndipo pavari kuchengeta. Mirai makadaro. Nhaiwe haana kuuya last week maungana pamba. Haana amai wese. Haana kuuya mukwa. Wakasvika amai vakutenda. Mati? Wakasvika amai vakutenda. Amai. Amai venyu. Eh. Wakasvika ku Vatsana vakatomutera kushoko ngandiri wakatosvika amai vakutenda. Amai vakanga vabva kupi? Musha. Pachiringe. Wachivinga naudaweva. Nyaya idzi dzokufambira nyaya mudzimu. Pamusoro ndati dare ribva rapaona pachena. Ini ndini ndakaenda handiti ka ndakatsanangura dambudziko rangu kumba kwaatezvara wangu kumba kwaamai. Amai vakati handei toigadzirisa nyaya kana yakamira yakadaro kwemimi kunonokerei kuuya. Then wakati aiwa oraiti handei ndikavakwidza bhazi. Ini ndakatosira mari ambuya ndiwo ari kutonga mhuri baba hapana. Wauya ini ndakangoti bva ndaya nevabereki wangu wasimukira nyaya yokunzi yokuuraya iye yekuti eh, mhepo inouraya wakati a ah, mwana wangu tonzati mhepo yekuti chii ndakabva ndaya nevabereki wangu nevabereki wavo ivavo bva ndaya navo wachisvika pamba ini naamai ndakati vataura ndikati amai munofanira kusvikira kumba kwangu zvikanzi aiwa sezvo avo vatama pamba vari kugara vachengetwa pamba avo kwatsana avo Handitika isu tikuenda kwavari mangwana kuseni munouya mukwasha tobva taenda tiisiye tagadzisa nyaya ipi but tsano wakabva waramba apa kuti amai vangu ava hapana kwaanoenda isi tamurodhi ka titoda takutenda Zvese zvinhu ava vakabva wanziwo waramba. Wozwa kuti ndifanoenda tatova pamberi sobva wanzi waramba. Shamwari, kutaura zvinhu zvakanaka sei? Kana uchisungura uchiona mushe Eh, ndapaona. Fanike zvandiri kuona inini. Vanhu ava kusha kwako mukadzi wako vanowirirana nomukadzi wako kuti havachakuda. Tarisa zvikuita tezvara wako. Ari kubvuma ari kuramba. Ko angava akuuya manje amai hanzi amai vakabva vaenda. Kwakadi kumhanya kwadzora kuti amai dzokai mukwasha uya auya nevanhu nevanhu vekusha kwake titaure nyaya dzedu. Kana uyo achiramba nomurume wake isisu vabereki ngatiregei kupindira nyaya. Kuramba kwekuita mwana uyu murume wake uyu haisi mhosva yake mhosva yekumusha kwenyu imini. Vazi vari kuchengeta ndivo. Changamire chandaona ini chiri papa dzinza rekumusha kuvava kudza naamai amanjuzu ari kutaurwa ari kudiwa mudzinza wese kamusasise chinonzi amanjuzu amanjuzu chinhu chinokosheswa chimudzimu chine chidiwa mudzinza ndo chiri kudiwa chiri kuonekwa nababa avo vada kusibudirwa kuti ava nechimujuzu vari kuwirirana sababa vari kumutora kwamuri kuita vakunonoka kuita sei kuona zviya Iwo mudzimu unotofambirwa naamai. Chaguma musisade kuonana naye munhu mangwana makazwa ndikutaura chaguma musisade kumuona. Uyo kuita mukwasha uyo asi Mukwasha uyo anga auya zvakanaka kuti muzive kuti zviri apa zvinoraramisa here kana kuti hazviite sei? Hazviraramisi. Aitobatsira ini. Aitobatsira imini. Tasaone mashoko aichichidzirwa nawo kunzi unofa. Uyo anogona kuzvisiya. Adhara vakasvinura asi havasi kuona. Adhara regai ndikuudze. Izvi zvemhepo izvi zvatambe nazvo. Izvi. Makasvika makafidwa amai vauya akasvika akakukurira akakufidhai mashoko amai vakatina kwadzokera. Maka mazwi ataurwa nevarume vese vari panapa mangwana zvichakunetsai izvozvi izvi ava muchapedza musade kuvaona handosisi vakuru ndivo vauriwe ndovakuru eh, vachakugara matundu uchasvinura apa eh, baba nyaya iyi tikapedza tichitenderera nyaya yamawirira muno ava vati zvemanjuzu aiwa ndezvedu chaizvo kana zvokuti zvigadziriswa amai vati inini ndaneta nazvo ngaasiya nazvo ndezvekuita kwedu hazvisi zvake handizvozvo amai handizvozvo iyoyo mokwira dare modzoka kana makuda kuramba murume wenyu munodzoka muno mudare zuva ranhasi hazvo zvamafambira Tati isu tada kuyananisai mufambe zvakanaka. Manjuzu chatinoziva isu kana dziri mhepo dzinogadzirwa nenzira kwayo dzobatsira dzinza renyu. Izvo kungofemba bute kusvika maita TB zvazvo. Isusu toda kukubatsirai muno. Zvino imimi muri kuita nharo. Taingokubatsirai kuti fambai muende mukwasha obva vachi Parumananzoni. Mambo. Aiwa, ina ndapedza ndataura. Eh, mataura mapedza ka. Ini nikuti nduye kunokuka ndisabhuku akatenda ina uyo yehuroyi ina handichaikwanise. Ava kunzvenga kwavaita. Imimi ka makananga huroyi. Eh. Munokurai dare renyu. Panhu pekuti ndini ndimhanye kuya kuno kuye ndipo paakabva mhanya Sei kuya. mananga huroyi musina kuya. Ndopatanga taura kuti apa pachena apa. Zvisinei hazvo ini. Ini ndichatsvaga mari ndichaita sei ndichauya. Ndopandichamupupurirawo chete ndirake pfuti pa ipapo. Saka dai matanga mabatsirikana nhasi nenyaya yemhepo nokuti mamunouya mangwana muri kuona zvamukuita zvokuti munotsvaga umwe mambo anokuitira izvozvo munoenda kwamurewa kana kwani kwamunobva muno tinogadzirisa zvinhu zvinogadziriswa kana muri mabushu tinokutonga nyaya sezvairi izvi zvenyu zvourudhi zvaaisa hatiite izvozvo ava vanokudzorera mari yavo kwira dara ava vanokudzorera mari yavo kwira dare kusvika vakuda kuzotaura muno mudare kuti tigadzise musha wenyu fambe musha muno mune urombwa mumabushu munyika yekwabushu inei vanhu vanoromba vachiita kunge zvamuri kuita izvozvo vachitaura vachitaura tuma language hatichatuda muno saka kana iri svikiro toda kuzoti svikiro repakati toti muno mabushu vaitwa nyaya iyi nyaya hachaigona iye vanjuzi ane zita wenyu mudzimu wenyu unonzani aiwa uyo haasi muridzi wemudzimu naivo hanzvadzi mudzimu wenyu manjuzi ari apa anonzani hautotamboizvo usapembedze Zvimwe zvinhu zvausingazivi chenjera kuromba. Tapedza nini. Naivo varoora vanotsigira nyaya iyi muchanetsana. Ava mbuya vanotsigira futi. Chiendai kumba. Endai mosaina kumba. Ndanzwa mutanya iyo.